roja iri rekubata mwana achiponda iri ndo rinonzi rinono anzi chi rinorova dombo nana mutoriro chekubvisa mimba mudistrict munoka vanhu vave chifo vanhu vachibvisa mimba munobviswa nhumbu nevari kuzviita vacho tinotovaziva chero mapurisa vakauya vakati tiratidzei vanozviita izvi tinotovaziva. inene chinhu chandoda kuwedzera ndechekuti chiitiko ichi hachisi chekutanga kuti tizonzwa chiitiko chakadai. Tiri kurwadziwa nekuti chiitiko ichi vanhu 4 uchinzwa kunzi ninge akabvisa mimba saka vamwe vachitofa nemimba dzacho. Saka isitanzwa kurwadziwa seligi kuti sei vanhu vari kuita zviitiko zvakadai muno mudistrict muno. Chiitiko chedistrict chepamarobhotsi chanyanya chekubvisa mimba. Mumwe atori nanguva akafa nemimba iyoyo mwana anga atokura. Vanhu vachitoziva kuti ninge ndiyabvisa mimba asi havana kumhangara nyaya vakangoibata-bata nokuisiya yakadaro. Kozoita chiitiko chevanhu vemanjusa chatinetsa muno mudistrict. Chiitiko chevanhu vemanjusa ichi dai tatawana kuti vakuru dai vatibatsira vachinjawo vachichinjana mapurisa kuchiuyawo mamwe kuitira kuti mapurisa awande kutisirwawo mapurisa akawanda. Indazongonzwa kuti vane mwana vazvara mwana aroverwa vakazvarwa mwana akaswera akavharirwa mubhaketi vachifunga kuti anogona kufa. Haana kufa. Manheru ndopakazotorwa mwana neloja ndokumurovera pasi kuseri kwemba aingochema mwana haana kufa. Kwakuchimutsa mwana wemukadzi uyu munin'ina wake uyu Nyakuponda uyu munin'ina wake uyu Nyakuponda mukoma. Kwakumutsa mwana anga ari kumba kwake zvikanzi muka utiperekedzewo tiri kutya kwatiri kuda kuenda. Ndokuenda kwakufamba kunosvika patara pane tarapa kwakunzi mirei tione kuti afa here. Kwakuona mwana uyo ari kungochema zvikanzi hakana kufa wena kane nharo. Kwakukasumudza nemakumba kwakukati mo zvine simba mutara anzi ndokubva kachema futi kamwanaka. Ndinorwadziwa saka ndakamurovera mutara kwakukakanda mubhaketi. Zviro masome mwana uyu ane 12 years kwakuchiyambuka kuenda pane chitsime kwakuti kukamwana ikakochera gomba ndobva kutura kwakukumura hembe dzavo kwakuisa mugomba imomo. Kwakubva ikoko vasina kupfeka mwana uyu akatakuriswa bhaketi nebadza kubva vaenda kumba. Ndomafira akaita mwana uyu. Mai vake vazouyawo ndandisipo ndakaenda kugomo ndiri mupostori ndonamata chechi yeGagi. Ndiri kugomo ndadzoka ndopandakarara ndokunzwa nokumakuseni kuma5 ndiani zvika ndini Mai Shalom mukai munzwe nyaya yangu yandinayo. Kwakubva ndabuda zvikanzi gogo inzwa inyaya iri kutaurwa nemwana uyu. Ndopaakanditaurira ndakanzwa mwoyo wangu kuenda kure ndokuti aiwa ndazvinzwa chiregai nditsvage mapurisa ekuti atibatsire. Zveshuwa ndakatsvaga mapurisa ipapo vakauya pano ndokumhanya kunovadaidza ivava nemwana wavo kubva vauya. Ndakati nyaya inana uchapupu mwana uyu ndiye anokwanisa kukutsanangurirai. Kwakuchitsanangura nyaya yacho yese. Panitori nevakadzi vaidoma mazita ipapo. Vakadzi ivavo ndiri kutokumbira kuti nevakadzi ivavo vese ngavaende kana vaine chekuita parufu rwekamwana kachechaka ngavaende zvavo ngavasungwe vanopika. Saka ndomamirira azvo kusvikirawo paakazoya achitorwa nemapurisa vachimutakura kuti aende.
saka ndiri kufara, ndiri kunzwa kana riri idi kundzinya kuponda akasungwa nezuro. Sarei vaamai ava venhumbi, amai ava vanetsa muno, vanetsa neunhu hwavo ihwohwo. Haisiriyo yega mimba, vane dzakawanda dzavakabvisa amai ava. Imo muno muchitori chijairira chekuti munhu anoita mimba mugonatsoona kuti munhu ane nhumbu dumbu rakura, asi unozongoona asisina mimba, mwana hapana. Saka nine ndichingotarisawo kuti hamene ndatambudzika ini kutungamirira vanhu vakadai so. Muroja uyu ndomuziva zvekugara tese munharaunda muno. Amene vanonzi mukoma vanonzi amai Shalo here, mukoma wavo ndomuziva zvekugara tese munharaunda muno. Asi kugara kuzoya kugara panapa ndakatomuona zuva randikaita sei randikauya zvinoti akatanga manje anga asina nguva ari panapa. But sevanhuwo kuti was inini kutanga kuisa kwandikaita maloja, even kana paakazouya tamuti maloja ndoda panapa, handidi muloja asina murume. 1, handidi murume asina mukadzi. Chandinoda inini murume nemukadzi. Vanhu ivavo pamba panova nechiremera. But mukuzopindira kwakaita hama dzacho idzi manje idzi, type yevanhu vakunzwa panapa manje vasiyana. Kwanguya uroja munhu asina murume, munhu asina mukadzi, ndo vanhu vakuchuzwa kugara navo. Vanga varipo ava vakadzingwa vachinzi havane zvavari kuita. Ndikati noko vane problem yacho ndiyei, vainzanzi havasi kuita juti, vazodai kusvika hama dzaidza kutopindira vachitoti amai vacho vakasvika kusendi kuti hanzi ndadai pandakazoya ndichivaona zvikanzi ndatoda kutoya kumba ikoko ndidzinge maroja epamba ipamba. Ndati ko maizodzinga sei maroja ekumba kwangu? Imi mune kumba kwenyu, ini ndine kumba kwangu. Nditofanira kuisa mutemo kana kuisa roja kana kudzinga roja. Ini ndo maroja ndoda kuti agare pamba pangu, munhu ane murume nemukadzi. Uyu asina mukadzi uyu handide, asina murume handite sei handidi, nokuti mafriends anozouya mukugara azonzwisika kuti ndinofamba sei. Saka vamaita diwa ndakatovaona kuti vakugara panapa izvozvi. Pandakauya papa last week musa 7 tazoona musa 8 ndo pandakatovaona vari panapa. Ende for sure kuti zvinhu izvi zvinofita zvakatoitika ka. Inini ndiri pano kana ndandiri bhozi kubva kusendwa ndakatsvaga ndekubheri ndambomuona. But semunhu wanenge aidaenda kubasa takati kandibude ndiende kubasa. Mami ne makore mangani uchigara nemukadzi? From 2020 2006 2006 up to now. Amina wana wangani? Naona 3. Mashokenye upesera muda wangotara nechituko chakaitika. Inini zvinhu zviri kundiremera anyanyisa zvekuti chinhu chandainge nditori neshuviro nacho nyaya yekuti nguva zhinji chinondinetsa chekuti nguva zhinji ndisipo ndiri kubasa, asi ndinoshuvira kuti chinhu chinofanira kutonga mutemo, nokuti inini zvekuti kana kuti ndichagara nemunhu ane mwoyo, inini handi mwoyo wangu chaiwo handichada. Ndosaka ndakasvika paextend yekuti no ndakubuda ndichimbodii ndogara zvangu, bhozi pane pokuti unogara nemu mukatarisana so zvaundironzwa mupfungwa dzangu nemwoyo wangu ndosaka ndichindika ndikasvika ndogona kutadza kana kutorara dzimwe ndogona kusvika nguva diki ndobuda ndoenda. Asi dambudziko nderekuti manje hama dzacho dzinenge dzichiramba dzichida kupindira munyaya ipi iyo iyi. But mazwira andaita ine mazera ndozviita, iwo vari kutageta kuti panyaya yerenda apa ndopo vari kuda kuti zvadai so zvinezvi pane mukana wekuti vanokwanisa kutora mari vachidii mwana achirarama. Ndosakwanisa pressure yekuti mwana wedu ngaite sei ngatori, but indoti mari yerendi imari yevana haisi yake. Saka imbori mari yakawandira muno mumu, hamuna magetsi, hamuna mvura, hamuna chii, mune mari dzinobhadhira muno $30 $35 or 25, it depends nekuti pamba pacho pakamira sei, pane mvura here. Asi rumu yanga yakavimbiswa mukadzi yanga iri mari. I don't know. Ipapo ndikanyepa. Rumu irapa iyi handisiziva kuti iwo vanga vakawirirana zvemari, because pamaloja akaiswa ese vaya varipo pari zvino apa hapana wandinoti ndizoti akapinda ane mari kana kuti akadii, because iye
chinhu chakaita kuti tisvike pakunetsana 1 ndiri kubasa asvika pakundibloka pafoni ndakafona foni haipindi ndakafona foni haipindi dzimweni dzenguva ndoya pano ndaisvika pano asipo wiki rese kana hataura kuti hongu muri kubasa ndichambobuda ndichamboenda kupi kubhindura ndichambobuda ndichamboenda kwakati hapana even ndiripo anotongo rimwe zuva akabuda ndiri mumba ndachisvika anangobuda sekunge rinotenga china abva aenda kufonera hama dzacho koimi munhu angobuda chichichi tofona hanzvadzi yacho ko ndozviripo munhu angobuda pamwe achadzoka pamwe azodai allright tikati munoona zvazvinonetsera zvokuti anobuda nditi ka semabudira angoita imimi you know kuti munhu ane nini ndini murume wake ndi munhu wamunoziva wokuti nhasi kana mukamona akapondwa apo handiti ka munhu wamunotanga kufesa ndini handiti asi ndikanda kupira inyaya mufanira kundinzwisisa anongobuda poenda 2 days 3 days hapo ndokufonera imimi you don't even take care handiti momhanyarira zii padendero kuti right mwana wevaridzi akafuma akapondwa kana tikurohwa nemota chai parodha first person wanotanga kutasa ndini nokuti ndi munhu wamunoziva pakurara mairara sei ainda angorarawo pangu achirarawo kwake mudzimba dzakasiyana ainda gonosvika ndorara pasi iyo kana akarara pamubhedha no problem ndobuda dzimwe ndagona ndorara na pasofa ndongorara pasofa ipapa ndotomuka kuseni chibuda njeni kokubhindura hakuna dzimwe hama here kana hama ndokukwawo kumusha kwawo hama dzakazara since munhu maiona kuti imimi wanana yenyu yanga isiri kushanda kwenguva yakati rebei chichaita kuti murambe makabatirira muchiramba mine mukadzi akusiti kuramba takabatirira nyaya inetsa ndeyekuti pane pamwe pokuti uri kuona kuti inini handina support plus nyaya yakaitika ndeyekuti madhezi yayo ndaida kuti pane pokuti ndoda kuita zvadaida but ndairwara manje nemuchest zvokuti kana ndofungana vamwe maneighbors vagona kutaura saka pane pamwe pokuti kuti urambe uchimhanyisana nenyaya dzakawanda ndofunga ndakaita almost kuma 2-3 years zvokuti kutotanga kutosimba kubatsirikana madhezi andikatanga kuenda kuchirundu ishandira kuchirundu ndopandinoti ndatoraiti bcause nguva ndairigona kuti even kubasa ndaita zvekumanikidza ndaigona kutoti nemuchesti maindirwadza ndaigona kutoti mwana nditiberekere bhegi nditikwanise kusvika pabhastop ndosvika pabhastop ndokwira bhasi ndobuda ndoenda saka kuti ndirambe ndichiti ndinoda kunetsana nezvakawanda bcause pane imwe nguva ndakasvika paextend kuti ndaingoti mwari dai atonga zvaari kuda paupenyu hwangu bcause ndatambudzika kwenguva yakareba ndakamboti pamwe asma ndikaenda kuchipatara mapepa ndori nawo kuita ngori kugara nemhuka iwe uchigara nevanhu vanotozvitsigira pari zvinezvi vamwe vari kutopopota kunzi vakaisimudzire chii nyaya yacho chiri kuvarwadza chii mwana iyeye mwana wavo here kune vari kutopopota vachitotuka asi ndinongoti mwari wakanaka ndo vachamira neni handizivi kuti mungatiitiro chii ipapa panyaya yevanhu vakadai ndaitoti dai vangavawo izvozvi ndandiri mushishi nemuwangu kuti toita sei kuye vangotutwa vaende vambonogara ikoko vachidzidziswa unhu chaiwo nekuti isu hatikwanise kuvataurira unogona kudzidzisana navo makavaunganidza so asi unonzwa kutanga kuti amai mwana handiudzirwe zvekuita ini upenyu ndehwangu ndoita zvandinoda havaudzike havatsiurikike vanhu vari muno vanongoita yese yese kunyanya iye akaitiswa zvinhu izvi haasi kurara ari kuvhumuka izvezvi nditori mushishi yekutsvaga kuti ndoita ripisano kuti mwana uyu achenurwe kuti ave munhu pfungwa dzake dzidzokedzane musi watorwa mukamwanaka hanzi akatomboita kunge munhu akuda kupenga kuda kutomhanya kutiza saka ndiri kutonetsekawo dzimwe pfungwa ndaiti ndichatorana nemumwe wangu tombonovaona ndichimuudza kuti chimboenda naye kana kuna mai vako vaone zvekuita nemwana pane kuti aramba akadai kumazera echidiki kunoku kune dambudziko rekuti vazhinji vamwe vana havasi kuenda kuzvikoro havasi kuenda kuchikoro havana chekuita vanongofunga kuti kuenda kubhawa ndo solution ende hatutsiurike tuvana twacho
hatiudzike. Indaita hangu dai zvaibvira vaingouya vachitorwa vachiendeswa kana kuzvikoro kwavanodzidziswa maprojects, vakaona kuti ava chikoro vanogona kuenderera mberi vovaendesa mberi, asi vasingadzoke kuya munomo Hopley. Handizive kuti munomo tinoona mata tiri kumachechi kuti mweya wenzvimbo, asi inini sei munomu muchingonzi mweya wenzvimbo? Ini ndakagara kwaIfield andambosangana nezvakadai. Chero mamwe malokesheni hatimbonzwa izvi. Inyaya yekuti tiri kugara padhuze nemakuva here. Vari kuvigwa umu ndo vari kuuya vachigara vanhu ava, asi muri kuvigwa vanhu vakasiyana siyana kawo. Neni hanitonzwisi kuti mweya wenzvimbo uyu mweya werudzi, kana kuti kungopengereka, kana kuti tochiti nzvimbo dzatakabva dzakasiyana siyana idzi ndo dziri kukonzeresa kudai. Handizivi. Ipapo ndotokumbirawo rubatsiro kuti vana vasikana vasiri kuenda kuchikoro vawanirwe zvimwe zvinhu zvekuti vaite. Kuda vanoitawo vanhu. Unokaona ka 14 years ka 15 years kakasadamara kane dumbu kudai kamimba, unotonzwa kurwadziwa mwoyo wokubereka. Zvinhu zvinoshungurudza munharaunda ine. Ndezvipi zvamungapisa chikumbiro kuhurumende zvekare kana kumapurisa vanova vachengetedze mutemo, zvamurifunga kuti zvingaitwe kuedza kupedza matambudziko aya? Inini ndinoti kana riri divi remapurisa, mapurisa kunoku ngaadirwe. Tingoti isusu vatungamiri pakangoitika chiitiko tikafona vokasika kusvika, uyezve ivo mapurisa ane tendero yekupota vachitenderera munzvimbo dzatinogara idzi. Chero vakapinda mumabhawa, munoziva kuti mumabhawa munobuda nyaya dzakawanda. Mumabhawa chaimo vanongouyawo vogara vachinwa doro kana vachinwa, kana vasinganonyeperawo kutamba sunuka, vachiteerera nyaya dzinenge dzichiita sei dzichitaurwa. Vanotibatsirawo nekuti dzimwe nyaya dzogona kundinzvenga indakagara pano ndisingatozivi. Wotozoti kana waudzwa nemumwe auya uzokunyevera kuti chairwoman pane nyaya iri pakati pakati, endai munozvionera. Nevanhu munharaunda chimwe chinhu chikuru, vanhu munomu vazara ndizive kuti zviri kubva kupi. Hongu chikaranga ndinochiziva, chikaranga ndinochiziva, asi vanhu vari kuita zvemanjuzi ava, vari kuputa mabuta ava, vazhinji vacho vaurayi. Vazhinji vacho ava havasi kudzidzisa vanhu chikaranga chaicho chaicho chekuti vagare vari muhunhu, vachifamba vari mutsika. Unotoona kuti ivo ndo vatori pamberi kupengereka, vatori mapenzi. Ukada kumbofeya zvako kutaura navo unotoona kuti havana chavanombosiya, asi kungogara zvisina kana mhinduro kana direction. Indeikumbirisa inini kuti kana zvaibvira ngavauye namagumete aambotuta vaende, vanodzidziswa kuti hunhu hwakanaka kuti munhu ararame ndeupi. Anti maona kuti ndavadzinga panapa, asi vazive vakutaura zvavanoda vakunzwa. Saka hunhu here, hunhu hwerudzi vanoda kungotyisa chete, kutyisa. Tingatye vanhu vanoputa bute, kana ndakariputa zvekuriputa izvi. Asi ndakatongosiyanawo nazvo. Ndichikumbirira vana maprojects ndoramba ndichidzokorora hangu. Kune protection yakanyanya iri kuhama dzake.
Uri the moment wangotaura naye kana mukangotenga makutadza kunzwisisana pautofonera hama dzacho vakutanga kutothreatina sezvo ndambotaura pa ndikati last time yatikanetsana yacho yatakapedzera kunetsana ina ndikati zvinozondisvitsa pasiri right ndakafonerwa nemafoni call akawanda maprivate number handisingazivi ndichithreatinwa ndichaura zvakawanda zvimwe zvasingakwanisi kutaura kana amai vacho vachedzera kuti iwewe uri suppose kugara mujeri kweupenyu hwese ini ndosupose kugara mujeri nepamba pangu ini nemhuri nemunhu ari kundinetsa pamba pangu alright ndanda kunyara ndikati no ndikandibude ndiende kupi kubasa chandaka kuita take care inyaya yemhuri yangu kuti vana vaenda kuchikoro vari kudii zvakawanda zvekudii